Inini I want to confess kuenda kun'anga kuZambia kwandakaita. Ndakaita problem mukati memba yangu. That was last year muna September. Murume anga ava nemunhu waanofambidzana naye. Saka nebitterness I tried everything kuti varambane. Kumapostori kunanga zvese, asi hapana chakabuda. Mumwe musi nditori paFacebook zvangu. Ndakaona nyaya yaitaurwa about n'anga yainzi inogona kubatsira yanga iri kuZambia. Ndakaenda kuinbox kwemunhu iyeye ndobva ndapiwa nhamba nemadirections. October ndakapinda munzira ndakananga kuZambia. Ndogara kuEast London. Ndasvika kuZambia kuye ndakaona n'anga iye ndobva taita zvatakaita. Saka n'anga iye ndobva yandaiti ndinoda mukadzi uye arware kana kufa. Ndobva yandipa banga ndobva ndabaya pamwoyo wemukadzi uye. Ndobva n'anga iye yandipa umwe mushonga wekushandisa ndasvika kumba. Ndakadzoka kumba kuye zvinhu zvikatotanga kuita worse pakati pangu naHabi. Zvakaita bad to worse. Habi akabuda akaenda. Iko zvino handinyatsorare kazhinji ndinorota n'anga iye ichirara neni. Ende mukadzi uye atove nenhumbu kuratidza kuti hapana chakamuwira. Ever since kubva kun'anga kwandakaita, upenyu hwangu hahusina kumira mushe. Even nehama chaidzo hadzichawirirani neni. I regret kuenda kuZambia kwandakaita. Ndinoreurura kubata mushonga kwandakaita ndichifunga kuti zvichaita nani.